murder and robbery yakaparika 2011. Staitawo zvechikorokodza izvozvizvi. Saka mukufamba imomo munozongoparawo mhosvawo nekusanzwisisawo upenyu, nekusanzwisisawo kuti nzira dzekutsvaga wadzisvike ikoko. Saka ndo zvakazondisvitsa pandiri nhasi. Saka ndakasungwa 2011 nemhosva yangu iyo yemurder nerobbery, and then ndichibva ndazoconvictwa 2012 muna May, ndichibva ndatongerwa death. Ndo pandakatongwa in 2012 muna May, 23 May 2012. Yes. Papo muri pano zvenyu nguva yese? Yeah, iko zvino zvangu handisiri mupisod, handisiri under sentence of death izvezvi. Ndakazosunungurwawo, azonzwirwawo tsitsi in 2021. Ndichibva ndanzi takukupawo umwe mukana. Ndo kuzouya kwandakaita panapa CHIKURUBI maximum prison. Amane shamwari dzedu titambireiwo motiregerera. Pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva. Titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu. Dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa. Dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa. Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanane wotokotadzira. Zoreka kwebezilo namabasa musakubanane wotokotadzira. Kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paZim Newsbeat TV Zita. Ndinonzi Elizabeth Nyagutra. Kukutendai netsigiro yese yamuri kutipa, tikona muri kusubscribe, muri kulike, muchiramba muchishare zvakare. Muzora nhasi takuigirai chirongwa chamunofarira. Regai tidzoke tinotaura nehama neshamwari dzinenge dzichirarama dziri mukati meusungwa kuti tinonzwisisa kuti dzingava mhosva dzipi dzinenge dzazovasvitsa panzvimbo yekugara mukati meusungwa. Sekona kwamuri kuita nasuno tauya paCHIKURUBI maximum prison patati aiwa regai timbonotaura nababa vagere ipapo tinyatsonzwisisa kuti dzingava nyaya dzei dzinenge dzakavapinza uye ndeapi marehabilitation activities avari kuita kuedza kuvandutsa upenyu hwavo, izvo zviri kuvabatsira sei vari mukati meusungwa, kuti pavakapinda nepavavaiko zvino pane musiyano here, uye zvimwe zvinotaurwa nevamwe zvakasiyana siyana, maziviro avangaita jeri naiko zvino pane pavari kuona here musiyano wavepo pakati peZimbabwe Prison and Correctional Service neZimbabwe Prison and Services yakanga iripo kare pasati paiswa correctional. Regai titaure nababa vandigere nawo pano tinyatsonzwisisa kuti mhosva kana kuti magara vari kuita akamira sei. Ngomafarai makadi? Ndakasimba, makasimba here? Aiwa, ndiri nani, amene muri sei? Kutorarama. Ndaika. Tese tungorarama. Ndizvo tiri kurarama tese, tofara mauya kuzotionawo. Ndaika. Taiwa nhasi regai tiende tinoswerana naMugomafarai tichinyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei. Aiwa, kwakanaka. Kwakanaka, takachengetedzwa. Chando chete kani kunze ukutanzwa izvo zvamusona ndiri kungodai chando ichi. Chando chakutoenda but chemazuva ano ichi chinozongoti wandei nekuda kweshanduko dzemamiriro ekunze dzavako idzi. Saka chinotongowanda saizvozvi. Ndo zvatakutongotarisira izvozvi izvi. Kana tisiri kutorwisana nazvo zvemamiriro ekunze izvi tichatongosangana nechakawanda kudarika ichochi. Ndaika. Ndida kunzwisisa Mugomafarai kumushande kupi? Kushavane. Yeah. Muri yakakura sei? Ndine mwana 1 musikana. Mudzimai zvake akaenda zvake. Musikana wenyu chizvindikiti? Chimusikana chiripo zvacho. Chiriko zvacho. Vana vasikana vanobva vati ndiri daddy's girl. Ndofunga vana vasikana vanonyanyoti nana baba. Manje sinozosangana nematambudziko ekuti takazosungwawo vachiri vadiki. Saka munozongosanganawo nekufamba kwenguva muchivhizitiranawo kumajere kwatiri ikoko. Matambudziko edu akatiwirawo vana vachiri kukura. Saka
tikazopuwawo mukana anozonoitawo dedisgewo tapagraundi ka tichizama kubatsiranawo tichirarama takadaro. Upenyu zvinoita tinobata tika yakatambika jeri rinoita sei rinopera. Tinosangana nevana nemhuri zvichienda mberi. Ndoda kunzwisisa mukoma Farai, mhosva yakakupinzai imhosva yei? Murder neRobbery. Murder and robbery yakaparika 2011. Taitawo zvechikorokoza izvozvizvi. Saka mukufamba imomo munozongoparawo mhosvawo nekusanzwisisawo upenyu, nekusanzwisisawo kuti nzira dzekutsvagawo hadzisvike ikoko. Saka ndo zvakazondisvitsa pandiri nhasi. Saka ndakasungwa 2011 nemhosva yangu iyo yemurder neRobbery, and then ndichibva ndazoconvictwa 2012 muna May, ndichibva ndatongerwa death. Ndo pandakatongwa in 2012 muna May, 23 May 2012. Yes. Ipapo muri pano zvenyu nguva yese? Yeah, iko zvino zvangu handisiri mupisod, handisiri under sentence of death izvezvi. Ndakazosunungurwawo, ndakazonzwirwawo tsitsi in 2021. Ndichibva ndanzi takukupawo umwe mukana ndokuzouya kwandakaita pana paCHIKURUBI maximum prison. Tiri kuti Mwari zvavanotaura ivo it's Hebrews 12 atiti vanoti hanzi mwana wangu wandinoda inini ndinomuranga. Anditi? So when God loves you vanokuranga. Ini ndakangopara mhosva yangu yekutanga yakabva yanditongesa death. Anditi? Kune vamwe vanhu vanotopara mamedhas akatowanda. Varipo panze. Anditi? Mwari havana basa nawo. Ndo mutorero wandakazviita inini. Why? When God loves you, ndo zvavandotaura mushoko ravo in the book of Hebrews kuti kana Mwari mwana wavanoda vanomuranga. Anditi? So zvinhu zvinoitika ndezvekuti when you come into prison you find time to introspect, to look deep into yourself iwewe semunhu, zvisina hama, zvisina mwana, zvisina mudzimai, zvisina baba. Anditi? When you come into prison unowana time yokufunga kuti ndoda kuenda kupi neupenyu hwangu, ndiri kubva kupi neupenyu hwangu. Unova nemibvunzo yakawanda kuti saka Mwari pavanhu vese vari kupara mhosva muno munyika sei makasunga inini, kuti pane vanhu vese vari kutadza vari pano pasi Mwari sei matonga inini mutongo wakakura zvakadai. Anditi? Those are questions dzaunotanga kuzvibvunza muchibvunzana naivo, because pane time yekuti unogona kuva into denial paunototongwa. I went through that process yekuti unotoresista even the authority, unotoresista even anything chinongori chekuita neauthority, unenge uchitoresista. Pozosvika time yekuti wega iwe unotanga kuzvitarisa wega iwe semunhu kuti ndiri kuenda kupi neupenyu hwangu, ndiri kubva kupi neupenyu hwangu. Anditi? Saka wasvika ipapo unozoona kuti hazvina umwe munhu mukati izvi, zvaakuda inini naMwari tiri true. Pane time yekuti even hama neshamwari dzinotokupa mari yekuti dzikubatsire kuti usasangana nezvaunenge wasangana nazvo. Pozosvika time yekuti vanonetawo kuti shamwari tasvika even kuconstitutional court, nyaya yako taitadza. Anditi? Mwari ndo paanozosvika ipapo ubva wati ndakukuregerera ipapo. I went through that process inini, ndakaenda court processes ese. Anditi? High court, Supreme court, constitutional court. Anditi? Mari dzapera paya ndatoneta, ndatongoti nyangwe zvazvaita kana ndichingourawo ndichangourawo. Ndo pandakanzi takuregerera. Anditi? Zvisisina mari mukati. Hazvisisina mari yekuti usazoti kana wazobuda uzoti mari yababa wangu ndo yakandibudisa mujeri, kana kuti mari yasisi wangu ndo yakandibudisa mujeri. No. Anditi? Yasvika time yekuti Mwari vada kungokutaridza simba ravo kuti no, you can do whatever you want, but kana ndisandati zvakwana hazvisati zvakwana. Saka ndiri kuti uri mujeri you get to that point yekuti unokwanisa kuzozviona zvinhu izvozvo kuti no, this is not human, izvi hazvisiri simba remunhu izvi. Saka kana risiri simba remunhu raarani,
handiti rara Mwari. Ndo paunotanga kuchiona ukama hwako naMwari ipapo, ndo paunotanga kuchiumba ukama hwako naMwari ipapo. Saka kana tichiti tiri mujere chinotiita kuti tisangane naMwari chii? Ndiyoyo hopelessness situation yatinenge tiri, kuti wapa situation yekuti taakuda kunokuuraya. Handiti saka kana tapa situation yekuti taakuda kunokuuraya, unobva wafunga kuti ndiani kwaangandibatsira kuti ndisanourawa. Ubva wati pamwe baba wangu vachandibatsira. Handiti ubva vakubhadharira mari dzamakodzi dzacho zvoramba. Ubva wati pamwe sekuru vai vangatadza kundibatsira. Ubva waenda kuna sekuru zvobva zvaramba. Handiti ubva wati but hatina imwe hama here iri mugovernment, zvobva zvaramba. Handiti wazosara iwewe manje naMwari muri 2 manje. Because kana zvevanhu zvese zvaramba, waunosara naye ndiye Mwari manje, because ndiye akatisika. So you go back to your maker, unobvunza kuti nai Mwari, pandava apa muda kuti ndiite sei? Handiti saka Mwari pavanotunza mumajere umu, tiri kuti isusu vari kuda kuti tidzokedzane. Handiti tinenge tatadzira society yobva ati aiwa imimi endai mbonogara kujere. Handiti but panozoita time yekuti uri kujere kwacho ikoko uchiri kuta depend futi nevanhu vaya vamwe wakasiya panze. Handiti Mwari vanoramba kuti vachikudzikisira pasi kusvika wazomira kudhipenda nemunhu, waakuziva kuti ndo vanokwanisa kukubatsira ivo. So in my situation inini I experienced it, kuti ndakazosvika pasituation yekuona kuti no, izvi ndezvaMwari izvi. Saka paunorealize kuti izvi ndezvaMwari izvi, ndo paunotanga kugadzira relationship yako navo. Not because kuti wapinda mudambudziko. No, uchitopinda mudambudziko vazhinji havatonamati, vanokutsvaga ma-quick solutions. Ma-quick solutions tinomawana akazara panze apa, kune ng'anga, kune a lot vanokupa ma-quick solutions. Handiti saka ukaona ma-quick solutions iwo azoramba, unozonotsvaga ukama hwako naMwari manje waakuugadzirisa. Saka tiri kuti Mwari zvavanoita, vanokudzisa kusvika wasvika paunozovatsvaga iwewe. Vanokuhambula iwewe wega kuti uvatsvage iwewe as an individual. Saka uri munhu uri mujere muno, unoiwana nguva iyoyo yokuti uvatsvage, unoiwana nguva iyoyo yokuti uvanamate, kwete kuti vakubuditse. Of course umwe anogona kunamatira kuti Mwari ndibudisei, and zvinoitika. Handiti but pane time yaunozongoti as long as inini naMwari muchizivana chete, unotongogara uchiziva kuti ndichabuda time inosvika, because time ndeyavo Mwari. So that is my experience. Inini kuti ndizotsvaga Mwari, ndakasvika ipapo ndazama zvaizamwa zvacho zvaramba, upenyu hwangu huchitori patambo. Ndazototi zvaramba ndangoti alright, ndakumirira rangu ngavachindiyenga zvavo. Mwari vakati no, hausi kufa, chibuda. Handiti saka ipapo manje ndo paunotanga kuzoona kuti no, uku ndo kune salvation yangu. Kwese kwana ndichifungidzira kuya hakusiriko kune rusununguko rwangu ruri apa. Saka ndo panozobuda relationship iyo, pamunoti mimi vanhu vanopinda majere sei vachizodai, pane pavanonosangana naye vari vega. Muri mumacrowds muyama yaMwari anonetsa kumuwana. Tinotoenda, takatokura, ndakatokurira ine Christian family, ndakatokurawo ndichienda kuchechi. Every 7th Sabbath ndaitoendawo kuchechi, but ndaienda because ndainzi enda, hapana mwana asingaendi kuchechi pano. Handiti saka handina kusangana naye Mwari nguva iyoyo. Handiti saka ivo nenyaya yekuti vakanga vachida kuti tisangane, vakaona kuti hazvina kufanira kuti tisangane pacho pavaida kuti tisangane neni, hatina kukwanisa kusangana. Inini wacho ndandisiri kuzvinzwa. Handiti ndazosvika panguva yandakazosvika iyoyo manje yekuti ndanzi taakuda kukuuraya, ndo panozosangana naMwari ipapo, kuti because hausisina chiri kukudistract, hapasina chiri kukanganisa kunzwa inzwi ravo vachida kutaura newe. Saka uri panzvimbo yakaita seinoyi, unotorinzwa vanototaura newe. Unogona kusataura newe nenzira yekunzwa mavoices, no, but you see kuti life yangu kwairi kuenda nekwairi kubva, no, uruoko rwaMwari uru. Saka ndokusangana kwatinoita naMwari kana tiri munzvimbo matinenge tiri muno. Zvida kunzwa decision kana kuti mafungiro kana kuti nguva yamakaudzwa kuti iko zvino takukuendesa kunokuuraya sekutaura kwamaita, mukazama zvese
ndoda kunzwa nguva iyoyo kuti shoko iri rakakubatai sei? Unoluza hope. Yes, ndo zvanoita papa kuti first you resist kuresista kunoita munhu kutofighter back on the current authority, meaning kuti vateti navo nguva iyoyo anditi ndo vauri kuona ka ndo authority iri kunzi chengetai munhu toda kuti tizomuuraya anditi. Saka unotongoita zvinhu zvinoita kuti uzame kurwisana nezvinenge zviripo nguva iyoyo anditi zvingori mumunhu pozwanzwa akautira kukuuraya zvitongori mumunhu izvozvo. But with time iwewe wega uchizoona situation iri panzvimbo, uchizoona kwawabva, uchizoona kuti ndiri kuenda kupi, you adjust. Munhu vanhu vakasimba. As humans we are strong, titori stronger than what we think we are as humans. Chaita kuti tisvike patiri panapa savanhu inyaya yekuti we are strong, but you can't experience it till wasvika pazviri anditi. Saka ndiri kutoti even mese you are stronger than what you think you are. Iko zvino we have problems of people vari kuzviuraya, vari kuzonopererwa kusvika pakuzviuraya. Munhu ari strong. I have experienced it. Ndakatodarika nazvo anditi, ndikatozviona kuti we are strong anditi. Panditoripa panapa utori mucherechedzo wekutoti vanhu vakatosimba anditi, because unosvika pasituation yakadaro munhu yokuti hapasisina toda kutokuuraya anditi, uchitozviona kuti ndo zvaakutoitika izvama dzichitobati pasina chichaitika anditi. Wozosvika paextent yekuti iwe wega chiripo issue iripo hombe ndeyekuti iwewe you have to take your own situation woitora ndeyako anditi, wakuadjusta uri wega yo from there anditi. Saka my message is not to give up hoping kuti there is a tomorrow anditi. Kunogona kunge kune rima nhasi asi kunotongoedza anditi. Tinoenda kunorara every day isusu sevanhu. What gives you the hope yekuti zuva rinobuda mangwana anditi? It's because you know kuti there is someone who is in charge ari kuita kuti ribude mangwana anditi. You know kuti izvezvi so zuva ritoriko but manheru kuchadokaka anditi. So in someone's life futizve izvezvi as I'm speaking aritoripo munhu atori akatodokerwa neupenyu izvezvi so wokuti atori manheru, his life is dark, haasi kutoona kuti mangwana zuva rinobuda, but nature itself iri kutongotitaridza kuti kunodoka zuva rinobuda. So in life we go through those phases dzekuti pane time yaunosvika kuti kunokudokera anditi, asi posvika futi time yekuti zuva riya harinonobuda anditi. Saka it's my message to others out there who might be thinking maybe kuti taking his own life might be a solution. No, it's never a solution. God gave you that life because vane urongwa newe anditi. Kune vamwe vanhu vari kutohushaya, so taking your own life is not a solution. Watowedzera maproblems pane vanenge vachitosara anditi. Saka ndiri kuti inini in here you that's when you realize kuti ndinaro simba iroro mandiri anditi. Irimo verse in the book of it's supposed to be Philippians anditi. Vanotaura kuti hanzi hapana dambudziko rawakasangana naro iwe usina kumbosangana nomwe munhu anditi. And uyezve Mwari havakupinze pasituation yavanoziva kuti hauna simba rekuzoibuda anditi. So pandakapinda mujere ini I didn't know kuti ndandinazvo mandiri kunge ndichizobuda mazviri. Handisati ndabuda zvangu nguva inoi, asi I know kuti I have got the inner strength to survive this anditi. But it comes through experience, inouya through watorwadziwa anditi. Haidariki process iyi, unotofarira kutorwadziwa kuti ugozonzwisisa kuti ndinonokunda. Saka ndo mamwe experience ati tichisangana nawo. Ndapi mamwe maadvices amuri kupanana emugere pano secommunity, sefamily, sekutaura kwamaita, because kune dzimwe hama dzekuti nhasi anogona kuita se ati
zvinoitika mukati mekurarama, asi mangwana zvakare unoona ari mukona akufungisisa. Mega musati masvika kumarehab officers, pane here masolutions kana kuti mashoko ekuvakana amunombopanana mugere mega kudzoreredzana pfungwa panguva yamune musiri kuita zvemiti, panguva yamusiri kuita zvechese, makangogara henyu sefamily muri panapa? Yeah, we have time. Unotoona munhu paunotomuka unotoona kuti uyo is down, because munotogara meseka, so it's easy kuti utoona kuti is not his usual self, kuti munhu nhasi haasiri iye chaiye munhu unotozviona. So tinobatsirana, tinoadvaisana, tinotoudzana kuti mangwana ariko, tinotopanana tariro kuti shamwari panditoripa panapa, because ukatarisa sezvakaita muno musection matiri kugara muno, makore angu andagara nemujeri anenge akawanda kudarika evamwe vandiri kutogara navo. Zvanda experience inini, most of them they have not experienced it. What I went through kuti ndizosvika pandiri nhasi, vamwe vacho havana kutozviona. Vamwe vacho masentences avatopiwa neana ndakatarisana nawo inini havana kutozvisangana, havatombofa vakazomborota kuti vachasangana zvinhu zvakadaro. Handiti? Saka pane zvimwe zvinhu zvinogona kunge zvichitonetsa munhu zvekuti when you give him your experience anozopedzisira atozoona kuti no, ndiri kutozvinetsa nezvinhu zvisina basa. Handiti? Pobva paitawo mamwe masystems akagadzirwa sezvazvichimbotaurwa paya. Pane mambonzwa umwe wangu achitaura kuti akatrainwa as a peer educator. Itori a learning process yamunotoenda through, munotoenda macourses kudzidziswa peer education kuti muone vanhu vanorwara kuti mungavabatsira sei, kuti muone kuti munhu kana ari pastate yakadai so he might be depressed, mungamubatsirawo sei. Saka zvakaita seimo muno we've got 2 peer educators dzatotogara tinadzo muno dzinotoitawo look after vanhu vanorwara, sezvanambotati kuti tina mwana vachitorwara vatinavo muno, vamwe vasingatofambiwo, vamwe vasingaone. Handiti? So all those people vane vachida help on a day-to-day basis, vasingatokwanisi kana kutozviklinira macells avo, vanhu ivavo vane vachidawo day-to-day help. Saka tinobatsirana zvese kutowachira. Vari pamwe vasingatokwanisi kutozviwachira muno, vanotobatsirwa kutowachira neumwe munhu ari kutopikawo futi jere rake, but anotongobatsira because anotoona ndikasatomubatsira hapana munhu anokwanisa kumubatsira. Handiti? So as humans sezvinotaura kuti this is a society. Handiti? Ingori nzvimbo yakamanikana zvayo, but zvatinongoitawo nyangwe mimi muri kudzimba kuti mukangoona kuti neighbor haasi kukwanisa munotongoendawo mungonobatsira. Handiti? Ndiwo muraramiro watinongoitawo imo muno. Muraramiro wamunotongoita mukatoona kuti muvakidzi wangu haasi kukwanisa, munotongoenda mutonowachirawo vana vake kana vasati vava paeji yekuti vanokwanisa kuzviwachira. Handiti? Saka saimo munomuwo varipo vanotorwarawo vanotowachirwa, varipo vasingagoni kutofambawo vanotoenda vachitonogezeswa, vachitosimudzwa, vachitobatsirwa sezvatinongoitawo kwatakatongobva. Hunhu, handiti, hunongowanikwa even muno mujeri. Ubuntu, kutongova munhu, hazvinidhi kuti udzidziswe kuti uve munhu. No, handingakwanisi kuona umwe munhu achitorwara apa ndongoramba ndichingoenda everyday nebusiness rangu sekuti izvo zvinenge zviri normal. No, tinotobatsirana, tinotosengana, tichitobatsirana, tichitowachirana, tichitongoenda takadaro. Saka ndo muraramiro watiri kutoita. Tira kuenda panhau yemiti yandiri kuona kumashure. Pamakasvika imimi mapiwa mukana muchisangana nemarehab officers, zvakafamba sei kuti muzonobatana makuno kuproject yemiti? Ya, zvemiti ndakatotanga nditori padeath sentence pacho. Ya, as a way yekungondibatsirawo mukufunga kwangu, uri panzvimbowo wakatarisana nemutongo worufuwo, zvinhu zvinenge zvakaoma. Saka ndingati ndakazvitanga around 2018. Unongotangawo uchiita usati wabvumirwawo, wozongoonawo wopedzisira vakukubvumidza kuti haita zvinhu zvakatonaka, ita izvozvo zvauri kutongoramba uchiita izvozvo izvo. So ndingati ndakatanga 2018 and then 2021 pandakazoregererwa ndaakunzi ndaakuita zvelife sentence yandiri kupika izvezvi, ndakauya kuno kuCHIKURUBI ndichibva ndagarawo kwenguva inenge 2-3-4 months. Ndokubva ndatsvagawo vanoitawo nezveizvozvi maofficers edu erehabilitation, ndichibva ndataurawo navo kuti inini mukugara kwandinoda kuita ndanchida kuti at least kana mama nditenderawo ndikwanisewo kuita izvozvi zvekudzvara miti izvozvizvi.
and then vakaona zviri zvinhu zvakanga zvisina kuoma, vachibva vandibvisa kwandaigarawo kwacho, vachibva vandiunza musection matakagara nhasimo munomu, ndichiuya ndichizonzi ndizoita izvozvo zvandiri kuita zvemiti zvacho izvozvo. Saka kubva 2021 ndozvananga ndichiita izvozvo izvi kusvika nhasi 2025. Chii chaikuinspire kuti muite zvemiti? Zvinazva muchiti makatombotanga musati manyatsotauririrana henyu nemarehab officers kuti chiita, vakazongoti aiwa izvi ndo zvatiri kutoda zvavanoita mabato emaoko. Chaikuinspire kuti muite zvemiti chii? Ya, miti upenyu. Miti upenyu, pasina miti hatina upenyu. Saka munoona kana uri munhu wekuti wambosangana nezvati takasangana nazvo mukurarama izvi, unoda kutsvaga chinhu chinokubatsirawo mukurarama. Unoda futi kutsvaga chinhu chaunoita chaunonzwa kufarira kuita. Saka kwandiri inini zvekudzvarwa kwemiti zvinhu zvinotongori mandiriwo, ndiye atinoti passion, handiti? Saka zvinhu zvokuti pandakatanga kuzviita ipapo ndakaona zvichindibatsira mufungwa, mumweya. Kudzvara chinhu kunoda munhu ane patience, kunoda munhu ane mwoyo murefu chaizvo, because unogona uchidzvara chinofa, unogona uchidzvara unogona kuzoshaya futi kana mvura futi yekuchidira, handiti? Saka zvinenge zvichidawo munhu anokwanisawo kuva aine mwoyo murefu. Saka ndingati chihombe chakandisunda inini ingori passion. Inini ndinofarira hangu zvekudzvara miti izvozvo izvi, ndichiuonawo uchikura, ndichiuonawo pandouisa pasi, ndichiudiridzira, ndichiuteverera zuva nezuva ndinawo kusvika wasvikawo paunenge wasvika ipapapo. Itongori passion yandinayo yekudzvara miti. Ndida kunzwa kuti pamakazotanga kudyara miti pane zvimwe here zvezvinhu zvamakasuggestirwa kunzi unogona kuita chakati nechakati nechakati pamarehabilitation activities amuri kuita pano? No, ndingati inini zvangu, ini ndagara ndotamba chess. Saka in the process iyo yemiti ndaingozvitambirawo chess semunhu agara futi anofarira chess. Pobva paitawo mama activities, chikoro, kana uchiti wakauyawo usinawo kuenda kana even grade 0 up to A level, even kuenda kuuniversity, pajere zvinoitwa zvese izvozvo izvo, you can do it. Saka currently inini ndiri kuita izvozvo zvemiti, ndiri kuenda futi kuchikoro. As I was saying, patachimbotaura papa ndiri kutoita diploma program rangu, handiti neinstitute inonzi My Bible School. Tikazonzwirawo nyashawo, even nyange tirimo muno mujere macho, tinongoparidzirana, tinongodzidzisana, tichibatsiranawo kuratidzanawo upenyu, tichidzidzisanawo through experience. As I've said, kuti ini ndakasungwa 2011 ndikaconvictwa 2012. So you experience a lot in all that time. Unosangana nezvakawanda zvinorwadza, zvinochemedza, zvinokusimbisa. Saka chakakosha mukurarama chandadiscover is when you learn something, it's good kuti uchipewo umwe munhu. Saka sezvakaita iri diploma program yandiri kuitai, ndiri kuiitawo kuti ndisharpenewo maskills andakwanisa kuacquire in terms of experience yekurarama, nekuona matambudziko andasangana nawo nepandazosvitswa nhasi. So iyi ingori nzira yekuti ndichikwanisawo kubatsira vamwe zvine uchenjeri mukati, unounzwa kuburikidza nekudzidza, unounzwa kuburikidza nekuexperience zvinhu first hand. Saka ndo zvimwe zvandiri kuzama kuti ndiite izvozvo izvo. Saka currently inini ndinoparticipate machess tournaments atinoita panapa. Last time apa izvezvizvi sepanapa CHIKURUBI maximum prison anonzi ma-indoor board games, ndini tori chairman wema-indoor board games. Takamaneja kuenda CHIKURUBI maximum prison tikanorepresenta Zimbabwe. Yainga iri a continental chess tournament, taitamba virtually and then takaita number 1. Ndezve recent iyo yatito story zvinhu zverecent tichiri kutocelebrata izvezvi. Saka izvezvizvi tiri kupractice. Tine intercontinental yatichange tichizotamba maybe October around that, tichazoinformwa zvedu kuti inotambwa rini, but tinositamba muna October. Saka ndo mamwe activities andiri kuita iwawo.
saka so far tiri kungopracticeawo tichisharpena maskills edu kuchesi ikoko kuti patichazoendawo intercontinental chess tournament tinokunda sezvatakaita kucontinental chess tournament. Saka ndo zvandiri kuita ndiri paChikurubi maximum prison. Mukana iwoyo wamuri kupiwa neJeri kuti muite maactivities ese akawanda kudai zvakakukosherai zvakadii pahealth wise yenyu? Ya, zvakakosha tine maissues atiri kutaura mazuva ano anonzi mental health issues. Kana uri mujere pakaoma. Yes, tinenge takapara zvedu mhosva, tinenge tichitopika mhosva dzedu, but mukufunga ndo munopikika jere hombe. So these activities dzinotibatsira zvakanyanyisa mukuta fight machallenges anouya mentally, machallenges anouya mukufunga. Tikuti mukufunga munobuda zvirwere, mukufunga munobuda zvakawandisa zvisiri izvo, especially kana ukafunga zvakanyanyisa. So these activities dzinotibatsira mentally, dzinotibatsira even physically, because kana kufunga kwako munjere dzako makagadzikana, health yako futi inobuda yakanaka. Saka zvinhu zvokuti zvinotibatsira zvakanyanyisa, especially izvo zvekudzvara miti zvandiri kuita izvozvi, zvekutamba chess, zvinhu zvinototibatsira zvakanyanyisa. Maactivities iwawawa anototibatsira zvakanyanyisa kuti titosvika tichitotaura tese zvatakatoita izvozvi tichinzwisisana. Inyaya yeizvozvo zvatiri kutoita izvozvo zviri kutoita kuti tinge tichirarama. Ndakatarisa miti ndikuona iko zvino imwe iri kuita seyarohwa mashizha nechando, ndikuona imwe yakuita seyakuita mamwe makala. Ndingade kunzwisisa kuti mamiriro ekunze kushanduka kwaari kuita zviri kukanganisa zvakadii kudyarwa kwemiti yenyu kana kuti kukura kwayo nezvamaiona kare, because ndanzwa muchiti mane toti over kusvika kumakore anotiraudzi. Ndingade kuziva kuti zvachinja zvakadii, nekuti kudyara miti magara muri kuita sei, muri kudyara iko zvino nemamiriro ekunze aya zvakukanganisirai zvakadii panhau dzekudyarwa kwemiti yenyu? Kutokanganisa zvinotokanganisa, asi isusu tarisiro yedu ndeyekuti zvinge zvichizobatsira futi. Tiri kuti solution to this climate change issue iri pakutodzvarwa kwemiti. That's the solution. Isusu tanga tichingoita zvekutema sevanhu from generations, tiri kungotema, but hatisi kudzosera miti patiri kuitema. As an institution pano pandotogara inini paChikurubi maximum prison, tinotobika nehuni, vanotoenda kutonotema huni, but we are not replacing nepensi yatiri kutema nayo. Handiti? So this project tichinge tichibatanidzirana, tichibatana tichiita zvatiri kuita izvizvi, takabatana tiine donzvo rekuti at least tikakwanisawo kuti pagorewo ngatidzvareyo kana 100 zvayo. Handiti? Zviri mukuona kwedu isusu tega kuti at least kana tikadaro tinenge tichibatsirawo. Saka matambudziko atiri kuti tiri kusangana nawo akafanana neiwayo ekutonhora miti iri kutsva, tikanodzvara miti nekutonhora kwata tichichema nako tese, tinotongodzokera pamasizons atakakura tichiziva iwaya. Ndiyo solution hombe yatinayo mukurwisana neclimate change, kudzvarwa kwemiti ndiyo solution hombe. Saka tichiita zvinhu izvi isusu donzvo redu hombe nderekutibatsira mukurehabilitatwa. Isusu panapa takauya tiine mhosva dzedu, asi kunoukuwo ivo vane donzvo ravo rekurehabilitata. Saka rehabilitation iyi iripo pakutishandura mafungiro, iripo pakutishandura mararamiro. Saka tichiita izvi zvekudzvarwa kwemiti izvi tine tarisiro yekuti tinokwanisa kutowana upenyu kuburikidza nezvinhu izvozvizvi. Izvezvi muri mukurarama munhu unotorwarawo, handiti? Ndinotomanejawo kuti kana ndatorwara handitotsvagi hama, ndinongonotengawo mishonga yangu ndiri nemari yandinenge ndawana mukuburikidza nekutengesa zvatinodzvara izvozvo. Ndikapererwawo nechikafu ndinongotengawo futi chikafu chacho nemari dzandinenge ndichiwana mukutengesa kwandiri kutoita ikoko miti yandiri kudzvara iyoyi. Uyezve mukurarama unowanawo vamwewo vane vasinawo,
vatinotoraramawo nawo munzvimbo matete titogara imomo zvakaita semusection matinogara muno mune varwere. Vanhu vazhinji vanotounzwa munomu vanenge vasiri kunzwa zvakanaka. Why? Uko kunokwirwa masteps, kunodzikirwa masteps. Saka vanorwarawo vamwe vaya vanounzwa kunoku. Saka uchitogara nevamwe iwo uri munomu, haungazoti iwe uinazvo zvawawana wakungodya uri wega uri museo mako, hazvizoite. Unotozopawo vanenge vasinawo, tichibatsirana, tichipawo umwe usipo wanenge asina usipo, tichitongobatsirana because we are a society. Zvatitori izvozvizvi titorimo munomu, titongori society takatongodaro. Saka zvatiri kuita izvozvizvi zvemiti izvi zviri kutotibatsira zvakanyanyisa mafungiro sezvatataura zviya muutano sezvatataura zviya neme zvatiri kutodyawo isusu zvinototibatsira. Ndo zvimwe zvezvinhu zvazviri kutibatsira mukurarama kwedu. Ndinoda kunzwisisa zvakare rubatsiro rwamuri kuwana kubva paprojekti iyi muchiendesawo kumba. Ndozoti kana muri muno sekutaura kwamaita mukati ayo ndine mwana mumwe chete hangu kumba, ndofunga kune dzimwe hamawo dzinenge dziri kumba, pane here zvamurombokwanisawo kubatsira nazvo muri muno mukati meusungu? Tinobatsirana. Ndofunga mambotaura neumwe wandinosenza naye akatokwanisawo kutobhadhara vana vake school fees. Zvinhu zvatoomawo vachitofonerawo marehabilitation officers iwawo. Kunobaba taita problem yechi school fees, kunobaba taita problem ye-school fees. Handiti iyewo nekuwanawo kunenge kuchiita, unoona zvinoita Mwari zvavanoita sometimes, vanokusimudzai nenzira dzakasiyana siyana, vanokubatsirai nenzira dzakasiyana siyana. Pavaimuudza kuti tiri kuda school fees, hakusi kuti vaida mari kwaari, no. They were expecting maybe kuti angatsvagawo kushamwari, angakumbirawo kune dzimwe hama. Handiti kana kutongonamata kuti Mwari batsirewo hwamuri yangu, but vakatozowana mari yacho. Handiti inini on my side wo zvangu wangu mwana anenge achichengetiwawo nehama neshamwari. Saka paanozongouyawo munongobatsiranawo ma-airtime iwawo, vane vava vasikanawo vaombeka. Saka baba vanongotengawo airtime. Baba vanongotengawo zvaanenge zvichingoenderana nezvaanenge achidawo nguva yacho anenge auyawo. Ndozvo zvimwe zvinhu zvatinenge tichibatsirana nazvo izvozvo. Ndida kuenda panhau dzemafamily week kuti dzakakosherai zvakadii nguva yekuti munenge muchisangana nemhuri, svondo rese minavo muchionana nehama neshamwari dzabva kwakasiyana siyana, dzimwe dzabva kuzvitsvavane, dzimwe dzabva kwakati, dzimwe dzabva kwakati, muchisangana pano after nguva yakareba kudai muri muno. Zvinhu zvinobatsira zvakanyanyisa. Patinopara mhosva dzatinenge tapara idzi zvinoparadza mhuri, dzinoputsa kubatana kwemhuri, nekuti vanhu vanotora masaidzi. Cheta tokanganisa, asi vamwe havazvinzwisisi. Umwe anobva atokondema completely, vamwe vanosara vachida kufamba nemi mukutambudzika kwako. Saka division iyoyo inotounza kutoparadzana kwemhuri, panotitaka kusatowirirana mumhuri. Saka patinoita mafamily weeks paya manje zvinozotipa mukana wekuti tiwane kudzokedzana, tiwane nguva yekutaura, nguva iripo yakakwana, because tiri kuti handi tinenge tine 1 week tichionana. Saka nyange nyaya ikasapera nemande, kusvika Sunday isati yapera inenge isingachatogadzirisiki. Saka zvinotipa time yekuita kuti tikwanise kudzokedzana nemhuri, tikwanise kureconcile, kunyatsobudirana madifferences edu atinenge tinawo, munowana kuti munge muchizosangana. Saka ndozvo zvimwe zvinhu zvinobatsira. Uyezve mukurarama kwedu tiri muno mujere, kusatoona mhuri futi chinhu chinotorwadza. Ndo chimwe chechinhu futi chinotoita kuti mafungiro emunhu ange achiita kuti jere rake rirwadze zvakatonyanyisa. Saka paunowana time wo futi yekusangana nemhuri yakaita saiyoyo, pati iyayo yatobviswa, wakutofokasa nezvimwe. Mamwe matambudziko futi aunowana kana uri munomu, ndinogona kuudza vamwe wandinogara navo, tinogona kuudza marehabilitation officer, but pane mamwe ari so personal anodawo vehukama, ekuti ukawana mukana nehama munodiscussa zvinhu izvozvo, mukwanisa kubatsirana. Poitawo zvimwewo futi zvakare zvekuti kutoswera navo ikoko kunotokupa
umwe mufaro usingawanike. Because isusu chatakanyanya kutorerwa kana tiri munomu mukutarisa kwandakaita inini ifreedom, asi hatina kutorerwa kufunga. Unotobvumidzwa kufunga, unotobvumidzwa kutoti ukonhai ofisa mama matifungirewo. Handiti saka chatakatorerwa panapa chombe chandakaona ifreedom. Handikwanisi kubuda panapa ndoenda kukamfinza izvezvi. Handiti asi ndinokwanisa kuenda ndinoti ofisa ndaita dambudziko, bataiwo hama yangu muvaudze ndaita dambudziko rakati, hama yako yotofonerwa ubatsirwa. Unokwanisa kuudza ofisa ndaitawo zvakati, ndiri kudawo zvakati. Kana vasinawo havana, kana vainazvo wobva watongopiwa. Saka zvinhu zvese zvakaita saizvozvo izvo tikatarisa chatisina ifreedom. Chikafu wotongopiwawo, hembewo dzekupfeka takatopfeka. Handiti saka chisipo patiri izvezvi tiri pane ino nzvimbo ifreedom. Ndo yandisina yekuti I can make my own decision kuti ndoda kumboenda kutown, ndoda kumboenda kumusha, izvo handizvikwanisa. Saka patinoona mafamily weeks paya manje anobva abridge gap iroro. That 1 week iyoyo yatinowana iyoyo inobridge gap iroro kuti inini zvandandisingakwanisawo kuita nekuda kwokuti ndakatorerwa freedom. 1 week yese iyaya kana ndandine zvandandichirongawo ndinobva ndati hama chindibatsiraiwo neapa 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 neapa. Saka kuumbiridzwa kweukama hwanga hwakaputsika, kuumbiridzwa kweukama hwanga hwakutosatovapo. Saka mukawana a week unobuda. Ini titori nedzimwe hama dzekuti mamwe manormal visits atinokwanisa kunge tichiitwa havatodi kutouya. Why? Zvinotongovabatawo neimwe nzira. Asi kana tazowana wiki riya vanototi ipapo ndo pandoda chete. Kana pasitorina vanoti ina ndiuye zvangu zvekuuya ndongonzi 2 minutes 30 minutes dzokera aiwa izvo handizvidi. Because vanobva vasina kuwana mukana wokutaura zvavanenge vaida kutaura zvese. Umwe munhu anoida kuti kana kutokuchemera iwewe chete, kuti murwadziwa kwana achiita nekuda kwauri anotouya achida kutochema newe chete. Muchema muri mese muri 2 makadaro akutosununguka. Saka muri pane mavisits atinoita mamwe aya ari normal aya atinoita on a day to day basis, hamukwanisi kuti umwe ari kuseri kwekejuko, umwe ari kuseri kwekejuko, umwe ari kuchema ari kumwe ari zvibude. Asi pafamily week paya munototora chikona chenyu mosiiwa mochema muri ipapo. Handiti kamuchida kuchema kamuchida kupopotedza nemukadzi wako muri ipapo muri mega kusvika magadzirisana. Handiti so ndezvo zvimwe zvinhu zviri kutibatsira kuti tiwane kudzokedzana semhuri nehama neshamwari. Ndoda kunzwa ukama hwenyu nemaofficers hwakamira sei muri mukati menzvimbo yenu? Ukama hwakanaka. Ukama hwakanaka. Chinoita kuti ukama hunake, ndingati chinokanganisa ukama kuvaidhu. Handiti chinoita kuti chandakaona inini kuti vazoti takuda kurehabilitate. Kumasure uko vasungwa vaingogara. Kana munhu wakangogara zvaunofunga zvakawandisa, and uchifunga zvakawandisa unofunga nezvimwe zvisirizvo. Handiti saka mukungogara kuya kunoita kuti zvinhu zvako zvisafamba zvakanaka. Saka inini nekugara kwandaita handina kuda kuzvipa nguva yekungogara ndisina zvandinoita. Handa kuziva maactivities andinoita. I play chess, izvo zvindiri kuita diploma program rangu, ndine maproject proposals mamwe handitori nawo. Handakatoendisawo kumakuru emajeri, handakaendisawo kumba kwedu ekuti kana Mwari vakandiitirawo nyasha ndinokwanisa kunowana zvekuita. Kana Mwari vakandiitirawo nyasha ndokwana kutozvita kana ndiri pano futi, because majeri acho akuzvitendera izvozvo. Handiti saka ndiri kuti inini as long as munhu uine chekuita chinokuoccupy mind yako, hauna chaungazosangana nacho chinoita kuti unetsane nemaofficers. Hazviite. Ndagara 13 years handisati ndamborohwa naofficer. Handisati. Ngane 13. Handisati. Saka it's not kuti I'm perfect. No. Nditoriwo nemaweaknesses angu, ndinotoriwo nezvandotokanganisawo. But zvinhu zvakanyanya kukosha chandinoona ndechekuti you have to find something to do chinoita kuti pfungwa dzako dzisava hanzi a devil's workshop. Because zvokutofunga zvakashata vanhu vanotori nazvo, vamwe vanotoronga kutonopara mhosva vari muno, vatosangana futi muno. Handiti vamwe vanotonorongawo kunoitawo zveupenyu hunovaka vari futi muno. Handiti as we are speaking tina president wedu, handiti former president futi Mr. RG vakagara mumajere matakatongogara imomo.
handiti tikakrosa bhodha paSouth Africa Mr Mandela vakagara futi mujere imomomo handiti, but time yavo vakaispenda vachifunga nekugadzira zvinhu zvinovaka nyika handiti, and then the later one became leaders handiti. Saka hatisi kuti mujere mune vanhu vanofunga zvakashata varimo, asi mune vanofungawo kuti zvakanaka handiti. Saka ingori nyaya yekuti iwewe nguva yako uchange uchitora uchiitisa chii, uchange uchifunga chii, uchange uchiplana chii. So zvatiri kutoita zvemiti izvozvi, this is a foundation of zvatiri kutofunga kuti tikatangira apa izvezvi tinogona kuenda futi another step further handiti. Saka time ndiwe muridzi wayo kuti iwe uda kuishandisa chii, whether uri mujere whether uri panze. Varipo vatori panze futi vari kutoronga futi zvisirizvo, vari panzewo futi ipapo. Saka time ndeyako iwewe muridzi wayo kuti unochuza kuisevenzisa sei. Saka uri mujere imomomo unogona kutochuza kusenzisa time yako zvisirizvo wogara uchitonetsa nemaofisas acho handiti, wogona futi kuisenzisa nenzira iriyo mobva mava neukama hwakanaka. So iwewe wega munhu decision ndeyako, because vanogona kukuudza kuti enda kuchikoro, asi kana usingadi hazvifoswe munhu kuti uende kuchikoro handiti. Vanogona kukuudza kuti apo pari kudzvarwa miti but havangakufosi kuti enda nodzvara miti handiti. Decision ndeyako iwewe munhu kuti relationship yako nemaofficers inenge yakamira sei. Decision ndeyako munhu iwewe kuti ramangwana rako futi richazobuda rakamira sei. Ndo zvandinoona mukurarama kwandaita pari zvino. Zvipi zvamungade kubatsirwa nazvo mumaprojects enyu? Ndiri kunzwa mutaura nyaya dzemiti, ndanzwa madyariro amunoita miti. Ndinoda kunzwa kuti pane zvimwe zvamungade kubatsirwa nazvo in terms of maprojects enyu kuti aenderere mberi. Alright, tatichimbotaura papa tikati even isusu tinokwanisa kuitawo even maproject proposals. Saka what we did is tichitsvaga all along kuti tingaita sei savanhu vari kuita zvemiti izvi kuti tikwanise kuexpanda handiti. Tiri kuti isusu handitati solution yatiinayo isusu on this climate issue problem is handiti. Saka tiri kuti isusu we want this to be even a nationwide project ichiitwa ichibva nekumajere handiti. So how can we do it kuti zvinhu izvozvo zviite saizvozvo kuti musungwa wese kwaari ikoko as long as achingori mujere ngavadzidziswe nezveclimate mitigation handiti. Ariko maorganizations ariko kunze uko ari kutoita nezveizvozvo handiti. It's our wish kuti vanotouyawo kunoku votidzidzisawo zvinhu zvakadaro. It's our wish kuti zvatiri kutoitawo izvozvi tikwanise kuzviexpanda handiti, kuti zvikwanise kubenefitawo vamwewo vasungwa. Because ini pandiri kuzviita izvi sezvane chikusananga kuti ndiri kukwanisa kuzvitengerawo mishonga yangu, ndiri kukwanisa kuzvitengerawo chikafu changu handiti. Saka tikaexpanda handiti zvinokwanisa kubenefitawo vasungwa vakawanda handiti. Saka isusu tanga tiine proposal yedu yatatinayo newandinosenza naye tichiti we can do better kana tikakwanisa kuwana vanokwanisa kutibatsira kuti kwanise kuregister a private voluntary organization as inmates takabatanawo nevakuru vemajere handiti. Tokwanisa kuti zvatiri kuita izvi tizviite at a large scale handiti. As a nation izvezvi isusu tinotoresearchawo tichitotsvagawo nezvatinofarirawo izvozvo handiti. I was reading somewhere pachitaurwa nezve-NDS 2 ameno kana yakatotanga but ipapa panana 2026 ipapa inofanira kunge yakutozotanga handiti. Vanototaurawo futi nezvemaclimate issues iwawo as inmates hazvirevo kuti hatisiriwo mazimbabweans. So when you talk of NDS 2 tiri kuti isusu tiincludeiwo handiti. Isusu what we need is ma-resources, what we need is immaterial, what we need is zvekutongosevenzesa. Time tinayo handiti takatonzi tigare tiri kunoku, time tinayo handiti. So what we want is ma-resources handiti. What we want is the material, what we want is the seed variety to expand our project kuti tikwanise kuiita maybe on a national level kuti musungwa kwawo kwavatongori ikoko ngavatongove vachiita zvemiti izvozvo izvo handiti. Patinozonosvikawo mwedzi wedu wekudzvara miti munana December uko handiti tikakwanisawo kubudisawo 2-3 million trees dzodzvarwa
with that projection in 10 years tinenge takwanisa kurwisana nemashanduko emamiriro ekunze. Anditi saka isusu saka tiine edu project yatari chida kuti sepano paChikurubi maximum prison tiexpand tichibva pane zvatanga tichiita izvozvi ichibva mune zvatiri kutoita izvozvi combining rehabilitation and climate change. Anditi tinozvibatanidza sei? Tine maissues of recycling, anditi tine manyaya dzakaita seidzodzi manecessary projects, anditi tine nyaya dzakaita sekuti zvana composting, zvese izvozvo zvinokwana muclimate mitigation. Anditi tine maissues ekuti even kutodzidzisa vamwe vasungwa kuti environmental sustainability chii zvii zvingaitwa kuti tirarame tichikwanisa kusustaina nezvatiinazvo izvozvo tisingarambi tichitema, tisingarambi tichipedza maresources atakawana aripo acho tingamawedzera sei? Anditi saka tiri kuti vasungwa kana iwowo tinawo because chatinacho isusu inguva like I told you kuti takatorerwa freedom asi hatina kutorerwa the ability to work, hatina kutorerwa the ability to expand mafungiro edu savanhu. Anditi saka mukana iwowo tinawo kudaro tinokwanisa kuusevenzesa kana tikawana vamwe vane mufungiro wakafanana newedu. Anditi vouya kuno votaura nevakuru vedu tobatana isu toshanda ivo vachienda vachinodzvana. Anditi zvinhu zvinotoitika at a large scale because tiri kuti isusu human capital yatinayo pano it's over 2000 vari kungomuka vakagara vachidya vasina zvavari kuita. Anditi so what's stopping vanhu vari uko vana maresources kuti vauye tibatane tikwanise kurwisa climate change tiri tese? Hapana. Anditi maybe vanga vasingazvizive kuti zvinokwanisa kuitika. Anditi ngavauye tibatane tikwanise kuzviita zvinobvumirwa semitiro watiri kutozviita izvezvi zvinhu zviri kutobvumirwa ndiyo rehabilitation yacho iri kutotaurwa. Anditi pane kuti isusu tispende dzenyu mari dzamuri kushanda takagara kuno uyai tibatane tikwanisewo kucontributawo mukuvaka nyika yedu. Tinotenda mukoma Farai nemashoko akanaka tichizovimba zvakare kuti ndofunga toti vanga vasingazive kuti munogona kutobatana, panogona kutobatanwa vanhu votoita chinhu chimwe chete ramangwana rotoita sei, rotoita zvakanaka. Mazvinzwira muri Zimbabwe vandigere nawo pano nemukoma Farai Dube ndofunga manlovu vachitsanangura kana kuti mapindiro avakaita mukati meusungwa asi chakanyanyokosha ndechekuti chinzwisise kuti pavapinda mukati meusungwa sekutaura kwavaita kuti aiwa ndakanga ndatombopiwa death sentence kazobviswa kanzi aiwa wava palife sentence zvanga zvakamira sei panguva iyoyo. Asi chakakosha ndechekuti iko zvino tizive marehab activities avabatsira vari mukati meusungwa. Ndofunga manzwa vachitsanangura kuti aiwa inini handidi kuti ndigare ndiri panzvimbo yakamanikana kuti ndingogara pasina chandiri kuita. Vari kuita project yavo yekudyara miti ndofunga manzwa vaitsanangura kuti mari idzodzo ndodzimwe dzatiri kubatsirana nehama dzedu dzinenge dziri muno dzatigere nadzo vanenge vasinawo pekubata. Dzimwe hama ndofunga sekuziva kwenyu vamwe vanenge vasingatozivi kuti mumwe wavo kana kuti hama yavo iri kurarama iri mukati meusungwa haana anokwanisa kumuvhizitira kuti auyewo kuzoonekwa. Asi ndidzo dzemari dzavari kutora kuti aiwa zvisinei kuti ndini ndadyara muti uyu iwo hako hauna ruzivo asi kubatsirana chinhu chakanaka. Hauzive kuti mangwana Mwari wanokumutsa uri papi. Asi chikumbiro chavo chikuru ndechekuti dai tawanawo vanokwanisa kutibatsira. Ndofunga manzwa vaitsanangura kuti even uine zvaunazvo zvinokwanisa kutibatsira pamaprojects atiri kuita pano wakasununguka kubata vakuru vepano kana kuti vakuru majeri votisvitsira chichemo ichocho tobatana sevanhu kuti ramangwana redu rivewo rakajeka. Tisozorambe tichingoti mangwana tipeiwo, mangwana tipeiwo, takukwanisa kuzvimiririra. Ndofunga ndo zvimwe zvezvinhu zvanakira Zimbabwe Prison and Correctional Service. Ndofunga kare pakanga pasina ka-correctional kavapaiko zvino ngekuti vanhu vanokwanisa kuita mabasa vari muno vachikwanisa kutengesa zvinhu izvozvo vachishandisa mari idzodzo kubatsirana nehama neshamwari dzinenge dziri muno kana kutumirawo mari kumhuri dzinenge dziri kumba. Ndofunga vazhinji vacho
ndaana baba, vazhinji vacho ndaana mai vari mukurarama vari mukati meusungwa, vari kutobatsirana nemhuri kuti mhuri dzisasarire zvakanyanya. Chitendo chavo chiri chekuti pacorrectional ipapo pakazowedzerwa family week iyo yaita kuti mhuri dzibatane zvakanyanya, tikwanise kuita mavisits kuti tinoonana face to face. Vamwe tanga tisina kunyatsoonana patikapinda mukati meusungwa nekuda kwezvakasiyana siyana, asi nemafamily week iwaya ukama hwadzoredzerwa. Takukwanisa kutaura mashoko akasiyana siyana kuti aiwa pano ndakakutadzira mumwe wangu, asi takufanira kuita map way forward, tichisangana tichionana svondo rese. Fungai kubva musi wemuvhuro kusvika musi wesvondo, muchionana muchitaura nyaya idzodzo, muchisimbisana pane zvimwe zvinenge zvichinetsa. Vanawo vanowana nguva yekuudza vabereki vavo matambudziko vanenge vasangana nawo vari kunzoko, vachipiwawo maadvice kuti aiwa ukwana waita chakadai imhosva pamberi pemutemo. Tisosangana zvakare pamamwe maprograms. Tiri pano paZim News Beat TV tichikupai chirongwa chamunofarira, turning point from prison to progress. Tiri pano, zita ndinonzi Elizabeth Nyaguchiti Chisarai. Tinakumbira mumwe Kumuri yeZimbabwe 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 tinokumbira mumwe mukana.